Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, or vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. kuchingamidza kwatiri kuita vatariri veSly Media TV zita ndinonzi Simbarasho Svidza. Mukufamba kwatinoita tinosangana nenyaya dzakasiyana-siyana dzatinouya kwamuri ikoko kuti tidziburitse pachena vanhu vadzidzewo zvidzidzo kubva munyaya idzi dzatenge tichiita isusu veSly Media TV. Nhasi uno tiri kunzvimbo yeMount Hamden kwatashanyira Sekuru Gombwe. Nyaya iri mudare inyaya yemurume ane makore anosvika 51 years asati amboita musikana kubva achitanga kukura kuyaruka izvo zvane makore 51. Nyaya yachona yazopinda mudare maSekuru Gombwe umo mayazonopatsanurwa. Regai tipinde titaure naSekuru Gombwe vatiudze nyaya iyi uyezve tikurukure nemurume uyu atiudzewo zvinoitika muupenyu hwake. Regai tipinde mudare. Ngani kuchitika dzukuru rekani ndirewetere. Ani nyaya iri kuitika apa dzukuru rekani taure ndidani. Chakuyamba ndoti muri bwanji. Tanga chiti makadi. Aiwa tinosimba Sekuru. Kana iyi. Haife tiri bwino. Akalitani wenango kwa machoka. Varise vamwe kwamunobva. Aiwa vanotamba Sekuru mukaona tasvika kudai. Tenge tati regai tinosvika pamudzi. Shadidi. Ndizvo Sekuru. Ate kufika kwa mashita pompano adzukuru. Pana nkani kushitika. Kusvika kwamaita pano vazukuru pane nyaya iri kuitika. Nkani kushitika inji ya ufwiti. Nyaya iri kuitika iyi ndeyeuroyi. Mwamvesesa. Ndizvo Sekuru. So nkani kushitika iyi bachita kuti nje ya ufwiti. Bachita kuti pandaza kuchemerani kuti mubwere kuno ndafuna kuti nchapopo mawa. Hanzi sekuti nyaya iyi zvairi kuitika ndeyeuroyi pandakufonera kuti muuye kuno kuti muzowa mawitness mangwana. Muntu akatiwa na nkani ya ufwiti. Munhu yabatwa nenhau yeuroyi. Mwabva. Ndizvo Sekuru. Muntu adakaberekeswa chikwambo. Munhu yakaberekeswa chikwambo. Mwamvesesa. Mvera. Na pai adapara baba washe. Munhu akabara baba vake. Mukubva. Akafika pakupfera malibe chani? Malibe nkazi. Akasvika pakufirapo asina mkazi. Mukubva. Zamara mpepo imweyo ndenge zabwera pomwe kuna mulapaji uyu ali apa uyu. Zamara mhepo iyoyo yakazodzoka ikagara pane murume uyu ari apa. Mukumvesesa. Nkani azochita kuti azopeza ine mpano Sekuru Gombwe. Nyaya yazoita kuti azotsvaga Sekuru Gombwe. Ene pachikuru timbalewa kuti shakuyamirisa shake ulo kuti nkani apa masa mulo yake mbamirerini. Mwabva. Nyaya yazoita kuti ayosvika pano ningo yake haisi kufunctiona. Ane makore palibe nkani ya bonde. Ane makore pasina nhau yebonde. Ana makore alibe nkazi. Ane makore asina mkazi. Ambakwanisiri kugona na nkazi pamwepa. Akwanise kurara nemukadzi baba. Tangwera shana simbakwanisiri kugona na nkazi. Ambofa akwanisa kurara nemukadzi. Nekuda kweiya ambakwanisiri kugona na nkazi. Nekuda kweiya kuti asakwanise kurara nemukadzi. Chikwambosho chikagona naye uyu. Chikwambosho chikarara naye uyu. Kuti azaenda kumkazi alibe power. Kuti azoenda kumkazi anenge asina simba. Singa zake zayamwiwa kale zapetewa zaikiwa mkasero. Singa zake zayamwiwa kale zapetewa zaiswa mukasero. Akushitiwa motokalishita kudriver kasero kupitisa wenango kuwantu kaja zinango nyama. Arukasero kako ndiro kushandiswa kudriver kunosha nyama dzevanhu. Kufikira dzabala dambudziko lakuti uyu teri palibe ne moto mbakoza kumvunza alipo. Svika dambudziko roro rakonzeresa uyu murume uyu. Nhasi azosvika pano. Unokwanisa kumubvunza aripo. Vakurangu makadini. Tiri nani? Tiri kuno kudarira Sekuru Gombwe. Imimi masvika sei panapa? Munobvepi?
Mugara Kwarare. mbali wese Blawai. Taurisa. Mugara Kubulawayo ku Bradford. okay. takisa Ku masvika sei kupana? Ndakauzona natiti chokoneka. Nani? Natiti chokoneka. Ndiani wenyu? Avante zvichafidza. Saka ndimotsiri vamwe musikana. muzina lewese Taurisa. Ndo vanoda kuda kubatsiwa. Vakati iyo chiuya kudoko. Ndisaka mwana munina mukoma wanga afa. Saka ndazikosa kuti zvitsamwa zvibozi icho chokoneka katika maropa. Imimi muchiuya dambudziko renyu razoita kuti musvike pano nderei? timani Ngenguwa yezikuonsomuka yedu. Zvaane nguva yakadii? Makore akanondisa zvekuti. Asi imimi sekuru vachipanda matare vakuudzai chaizvo here zvinoitika kwamuri? Mune pamunapukana napo here mana zvamaudzwa nasekuru? Aiwa pani. Vakuudzai chaizvo? Kwasara chipa grace chiti. Saka pamauya pano mabatsirwa sei? Ndakusvika ndikanoisangana pana pamukova. Handisi kunzwa. Taurisai. Tasvika pana kumakuseri ndikaona mupuri Dr. Muzukuru tiugombwe Tigombwe. sekuru gombwe wapa Tikauya vatichisa kuniveeketi papa ndoisa ivazotenga majigulitsana nditotsanangurira ivakati saka chiende kwadokta kumenisikerizwa ngati chidhende kwadokta kwambiani Ivani huyu achira kakatiwa na chimpepo chile Anzi achira kabatwa ni chimpepo chile mwapa ate hapa ufuna kutopaliwa nyola za kalinazo papa adatoparwa nyora dzana ananyola zile hapa ananyora dziri apa ananyola zinango pomwe zili kuntsana uko ani dzimunyora dziri mwamvesesa ananyola pomwe zili hapa ani dzimunyora dziri apa ananyola zimbafika 600 ani nyora dzisvika 600 mukubva zafuna kusambiwayo zvada kubviswa iyi ate hapa chandikufuna ine mpano chandiri kuda inini pano ndikufunambo familia zake kuda hama dzake ndimusukembo kwa mwanayo ndimuchenese mwana akanata ashemberayo asati achembera akanata kula kuti tirewe kuti yafika msimu wako kuti apamba kwaiseni nokhala na mkazi asati asvika nguva yekuti anzi akwanisi kugara nemukadzi mukubva asi tikuchitika mukukhala kwatikuchita ife asi zvikuitika mukugara matikuita isusu tikusenzesana tikushandisana mwabva asi kumalizira kwashe asi kupera kwazvo kulibe kwazvimbafika hapana kwazvinosvika tambwira kuti nangarani muone lero siyafika kuna ine tasai nhasi uno andasvika kwandiri ndaufuna kudzichokesa padecha kuti ne ukakhala uli ufwite ngauchoke padecha kufikira kufamilia zake bzimale tikuchitika kuna mulapashi uyu ndada kuzvibudisa pachena kusvika kune hama kana zvisvikira kune hama dzake kuitira kuti zvikwanise kusunungura mukomana mwamvesesa ate ambafuna kuchita mkazi ate ambafuna kuti iye pashake akwanisembo kuchita nkhani apamhasa bzabwino hanzi angwanisa kuita mukadzi ukwanisa kuita family futi zvakanaka ndizvozvo. Mane makore mangani baba? 51 hamusati mamborora? ulibe nkazi saka zvinhu izvi makambozvifambira here izvi? tinongofamba nachiti kumusha kuno ari kuita izvi kumusha kuno ari kuita izvi but munhu wacho hataure zita haatauri zita amuti akaisa mushongoro dzini hamuna mbobvera maroora? handina kuvana? handina bzakuipa bzikuchitika saka makore mangani aya mati kubva kare zvarini? kuma-90s ma-90s. Saka sekuru ava imimi mungati pava zvavakuudza imi mungati vakanzwa nezvenyu matanga kuvaona nhasi asi vakuudzai nhoroondo yeupenyu hwenyu. Sekuru tasvika murume uyu akasungwa nematambo chii chaitika? nkani yachita kuti amangiwe nyaya ita kuti asungwe inkani yakuti chikwambo chaakaberekesewa
nyaya yekuti chikwambo chaakaberekeswa chanyanduka chasumuka mpamvu ya shene mbabvu yacho mpamvu simba racho rakulira lapazi wanga ambashengeta wantu pano rakurira vanhu rakurira mzimu wangu unochengeta vanhu pano wapa yakulira akomana wanochengeta wantu pompano yakurira vakomana vanochengeta vanhu pano nde patauza kuti nata muntu akafika pasaizi imweyo mumangeni ndo patazotaura kuti munhu akasvika pasaizi iyoyo musungei mwabva muzamutenga mavhitikoli kushitira kuti chikwambochi chikaenda timunangize kuti nangara uone munofanira mutora mavhidhiyo kuti chikwambo ichi kana chaenda tozomuratidza kuti tarira uone mwabva nde pankani yachita kuti adzafika mumuona damangiwa ndo zvazoita kuti musvike muchimuona akasungwa chikwambo china mpamvu yakudalika ne 100 chikwambo ichi chine simba rodarika vanhu 100 mukalekeza kumumanga palibe bzamukuchita menseni mumamala kuminyiwa mwense mesi makarekeza kumusunga hapana zvamukuita mese munopera kurohwa wapa ndirikunzwa sekuru ndenkani kuchitika pana uyu si apa pamabwera si mwangona adamangiwa pamauya apa ndimamona akasungiwa ndizvo apa adamangiwa ira apa akasungiwa ira haana kusungwa sekuru bzamaratani zvapera sei ndachizinga chikwambocho ndachizinga kuti ndikufuna nditsale naye uyu ndimverane naye uyu ndikufuna dzese dzikuchitika pana uyu bvimale atene kune kwenango kwakambopfamba bzairamba pompano kwa pagombwe ndichitepekishano na iwepo tichitepeshu na iwepo hanzi chikwambo ichocho ndachidzinga pandasvika pano handipesa mamona anga akasungiwa ndizvozvo padapa asina kusungwa saka noti kwese kwaakafamba zvichaperera pano pasekuru Gombo. aiwa tinotenda imi zvanga zvichiitika mukoma manga muchizviziva here kuti imimi marwisa vanhu pana nasati ndezvizviri but ndakutotenga kuti chii changa chiitika pamuri manga muchionei pagombwe pano hapana zvama muchiona kokunzwa mamuchinzwei tauraika mukoma lewa nzukuru ufuna kutsudzuriwa zvinhu zvangoitaura uchiti izvo zvanga zvimwe zvangoitaura zvangochiona fukura so palibe bzakudziwa kachataramuka chomutandizani adzukuru awa ibvani tangwe mushona zvinoitwa vanhu zvinoitwa makuwa zvimachitiwa kuwafuitika mbafukura akuchinja fesi achatawa kachikwambo chacheka tana muntu kapa ambotaura akati iye isusu toda nyama pagore pega pega toda ropa ndeti toda ropa pagore pega pega isusu nyama toida andonyora zita papepa tonyora zita papepa kana nyora zita papepa ipapapo unofa todya nyama pagore pega pega todya nyama akazombotaura futi kuti ndine vamwe vangu vandisiya munomu handizivi kuti vanodzoka nguwai vanga vakagara ndepatembo zimwezo bzaona kale kuti nkhomwe yakubwera hanzi taimu idzodzo izvi chikwambo chatoona kuti homwe yakuuya yaitodziwa basi kuti nkhomwe ikangosika pano basi kungoti mwendo yenu yasika pano kuti nkhomwe yatsika pano aitoziva chete kuti homwe ikangosvika pano chikwambo chimwecho nyamwali babawo ndaichikatira mubhashi rake umwe wantu achiona zuwa riri pachinecha ndaichibatira mubhashi make umwe wanhu achiona zuwa rakacheka nyika mashi kunyumwa kwashene chiribe bza chachita tangira kuti nzukuru ndikale naye ndikufuna ndimuthandize twimali manje kunyumwa kwachaita hapana zvachazoita hacho kuti muzukuru chaenda ndakusara nemuzukuru ndada kupedza naye ate familia zacho pomwe tikuzvifuna pano tangira kuti tikufuna timalize kuna njoka ukumva iwe kuna njoka wabva njoka ikambokunanzwa mumaso iwewo hanzi tikuda hama dzako nyaya idzi tidzipedze hanzi kune nyoka yakatombokunanzwa kumaziso ukubva ate aifuna kukuchitira bofu iwewu yaida kuti iwewe uite bofu akakutaza ukubva akati nada bwabwino kumberekesa ishi wakati akana zvakanaka bheka tumuberekesa paka ufike pakufa ulibe ne mwana bwabwino one mzukuru wanga svika pakufa here usina mwana zvinoita machita tumwedzo ini ndikuzviramba
ndikakhala ndakufuna kutandiza iva ndikufuna kuti uyambe na wana wawiri ndikanda kubatsira ini ndio tutange ne wana mani matwins wapa wanzwa ukuva ndaufuti ufune kuyamba na wana wangasi ndio tutange ne wana 2 wapa wanzwa kashiwiri udzashira mbozi wapa unozoita 1 ukumvesesa uika wana watatu basi ndo ndikufuna kukupasa ine mpano ndakupa wana 3 ndio ndakupa ukachita wachi4 ukaita wechi 4 wachi4 ambachita lo chilengwa ye anoita wapa zuki tangwera kuti mbeu zako yopo zidakanganisiwa big time kuti mbeu dzako dzakakanganiswa nguwa refu timbafuna kuzigeza kuti ukwanise kuikambo wana watatu zinoda kugezwa kuti ukwanise kuita wana watatu pakuyamba mkazi wa wapezambo ukawachitawo wana wawiri pekutanga matwinzi ukaita wana matwinzi kachiwiri obereka mbozi pechi2 obereka 1 ukala wodalo ugara wakadaro udzona tanidzo uzoona sei zvinofanidza taurisa tipe taurisa utsekerera anote problema apa chandikufuna mashi ndikufuna usvake sono ndatitsvage tsono wabva naredza nereza wabva ndikufuna kuti mawa kufika kuma 12 matsikati ndati mangwana kusvika kuma 12 ndikufuna kuti umve iwepo muntu waumbafungidzire lini mufamilia zako uchimva kuti angopfa uli alibe nekudwala wabva hanzi ndida kuti unzwe kuhama dzako kuti kune rufu uchangonzwa kuti kune munhu angofa umvesesa ukupa ukufuna one uri kuda ufuna kubwezera au ufuna akaleteri uri kuda here kudzise vantu udatararama ndotadzisira bzakuipaka makore mangasi ulibe kuloda makore mangani sina urora ulibe mwana chani chakuchitambo mukala kwa kuchita chii chauri kuita mukugara mauri kuita chani chatombokatambo iwe chii chawakwambobatawo hapana leka ndikusambise benzini bzamala edzi wabva mira ndikugezese zvese zvapera ukupa iwe undibakwanisa kuti iwe usiye nhumuro za familia zako olo nhumuro ziwiri olo zitatu iwe unokwanisa kuti usiye nhamba dzehama dzako wabva 2 kana 1 ukumvesesa tangwera kuti ine mpano gombwe ndimbadzipera pamberi pa wantu kuti iwewu ndiwe kulodza uyu iwewu ndiwe udacha mwana wa uyu iwewu ndiwe udabera mwana uyu wabva hanzi inini pano sekuru gombwe ndinozvipira kutaura kuti iwewe ndiwe waroya uyu iwewe ndiwe wakadya mwana wao ndimbadzipera nakufuna kuti iwewe utaluke ukhale bwino zvipera kuti iwewe ugare zvakanaka umva bwino mbachokapo umva bwino wanzwisisa wale watani pazvinhu zvenzeni bzotalewa ufuna tichite tani hanzi uda titese pane zvinhu zvese zvatotaura taurisa ndindipa mushonga kungorapa nhingo yangu chete nekuita bhektiseni agobhektisenda ndikumenyera lero gobhekisenda ndikugadzirira nhasi mawa mali zao siomba yamba mangwana mali zao sinomanzwa wambesa bwino wanzwisisa wambesa bwino wanzwisisa paufunika leza udiwa leza na sono tsono leza ndikufuna kukumenya lamina umo ngirandi mbadzidziwa leza da kushandisa unyora unodziziva lero uchibva kukuika nyora imweyo nhasi nchibva nokuisa nyora idzodzo ne ukanatofika umuipesa wakuchinda unombachinda unobva watsvaga ukurara naye wabva wanzwa ate kukupasa mwezi ndibafuna kuti upeze mkazi wa bwino mkazi ambashengeteza moyi nawe mkazi ambachita mwendo kunja mwendo munyumba mwendo kunja mwendo munyumba nawe mkazi wa bwino wabva ndibakupasa mwezi wakupeza mkazi wa ukhalika naye bwino mkazi wauchafikira naye pakuta wafuka lako iwewu iye afuka lake wabva hanzi ndinokupa pamwedzi uwo unenge wawana mukadzi chaiye wabva kwete anoita gumbo panze gumbo nawe anafu kuguduka nada muguwa wabva bwino wazinzizisa ndichikupasa lamina iyo yanyora iyo lero chichoka kuno ndoko ukazameone umbatomenya ndichikuisa ndichikopedza kusanyora idzodzo
tsaka wani unotorowa bwino zvakanaka ufu wabva ufuna ndikutsvagireni mbano anzora ndikutsvagireni ni wani nonte problem usapeza dudu dumwezo hapa zitsaka zvinizvo zvawanzo ukuva ndenkani zachadzukuru ndenkani ziripo ndimbomubvunzawo zvishoma afunseni ndiwamwewa afunseni tembo ndizenyu baba imimi kukura kwenyu maita sei mukasangana nemusikana ndandambirasanga nemusikana ndizvo nditova mati palibe ndakuuzanikani akanati kukungodana nawo zvenyu zvichofukati adzukuru ine mbano nimbamenya ipi manje gagisa nimbamenya ipi asi makambodanana nevamwe handina asi hamumbonziwo shungu here dzekuti handina kana shungu nata palibe nesungu yambapapa 51 years. zvidendo wakale 51 years. inkani yekuipa kaiya mabwerepo mpano iyi aiwa ndikuinzwa nawe yakusenzeka nkani kushitika apa iyi njakuipa nkani kushitika apa mukubva atambadziwe rini chani mkazi 51 years. Yeah. makole mangasi 51. ambadziwe rini ukatadzamula chani Rimkata. ne kuchosa kabudura kachani ambadziwe rini twenseni twimwetsvo kutseka nkhondo ngati lugala dzukuru zvimbamala zvimbamala manje zvimwezvi tikuchitika wantu wenangu ambadzipfumirini manje bzipfika ibvi zviri zviri padecha ibvi zviri pachena madziona tani mazviona sei yakaomba sekuru iwewu uri iwewu wachitatani uri iwewu woita sei magore mangasi magore mangani fikite akawanda fikite wabva 48 years. zvabwino paupenyu hwangu wachinda zingasi ndatoneta watitane mdzukuru wangu nkani zacho mazvizimbamala mdzukuru wabva kugura ledza imwe inopera mdzukuru anditenga reza iyo lewa mdzukuru wangu vane vazukuru venyu izvezvi vanogona kunge vachikuonai sekuru ibvai matora mukana uno wokutaura zvinhu zvamunobatsira vazukuru kuitira kuti vazokutsvagaiwoka vane matambudziko akadidi nkani mbachitika dzukuru ndibvimwezvi ateye mwaona zinangu zatachokazi handimaona izvi zvatamatabva ndizvo zvikuchitika mukugara kwati kuchitatani zvikuitika matikugara munharaunda mukumvesesa manzwisisa rekani ndikuuzeni bziwiri oro bzitatu regai ndikuudzei 2 oro 3 ndikunesani kazhinji zvikunetsa kazhinji kuyambirira kunkani iyi kutanga panyaya iyi yanganaoneka iwewu ukurarama padziko lapasi tarisa kaiwewe ukurarama pano pasi mwari na mzimu akada kubara iwewu mwari na mzimu wakawakubara iwewe akudziwa zvakuti mawa uchite akuziva zvekuti mangwana uite kulibe muntu ambasowa mwana hakuna munhu asishaya mwana oro mkazi oro mukadzi oro kuti mwamuna oro kana kuti murume ukasowa mwana ziva kuti pana muntu akugadzira ukashaya mwana ziva kuti pane munhu akugadzira chakuyamba chekutanga mukubva ndipakata zinango pomwe ntchito zakuti ne wantu akulira kuti kulibe ntchito kulibe mabasa ndinobata dzimwe nyaya dzekuti vanhu vanochema vachiti hakuna mabasa ukabwera kuno ndimbakwanisa kukusambisa ine mpano uchichoka pano ne ukakhala una madokumento yako mapepa yako kuti yakulambiwa kwakupi uchichoka muno basi uchienda kumweko umbaenda uchitambiriwa ndinokugezesa zvekuti nyange ukagara une mapepa ako ari kurambwa kwese kwauri kuaplaya mabasa uchibva pano ndabva nokugezesa inini sekuru gombo mangwana chaiye unowana basa ipani newanango washe neomwe wacho azhinji washakulira nankani yakuberekeswa zvikwambo zhinji vacho vari kuchema nenhau yekuberekeswa zvikwambo mufuna kuwasindikiza
kuda kuwaudza mwabva kuti pompano timbachosa bzinthu zimbaoneka, kuti pano tinobvisa zvinhu zvinooneka, pompano ukabwera umbadzionera weka, pano ukauya unozvionera wega. wenango wakupasana kobiri kunja kodzikulu, vamwe vakupanana mari dzihombe kunze achikweretesana vachikweretesana mukubva kutama wachidzondipasambo kapale ndakakupawo mangwana chindipa yakawanda ndakakupa mari yangu chimba akuramba munthu ule akuramba kubhadhara asiye kobiri anayo, asiye mari anayo, adzukulu amwe akubvaliwa kobiri zimwezo mbabwere, vazukuru avo vari kuvharwa mari dzodzi ngavauye. wabva tigadzire munthu wakapasa kobiri yako, tigadzire munhu wakapa mari yako, akufonere pamwepo kanati wachoka mudare, akufonere ipapo uchibva mudare, wabva achikuuza kuti abwera utore kobiri yako, kana kuti abwera ndikukatise karo, kana kuti abwera ndikukatise nyumba, achikuudza kuti uyatore mari yako, kana kuti achikuudza kuti uyandikubatise mota, kana kuti uyandikubatise imba. mukubva bzinango bzache bzizhinji bzache, zvimwe zvacho zvizhinji zvacho timbachita zvakawanda, tinoita zvakawanda, ndimbakwanisire kuzvimaliza kuzvipesa pompano, handikwanisi kuzvitaura zvisi pano, nenhumulo za telefoni chaizo, nhamba dzefoni ndimbakwanisire kuchita zakusewezera teri, ndingakwanisa here kuita dzekudedzera. aiwa zvakanaka sekuru, dedzera henyu sekuru. mbatengwe mbuto ya bwinobwino ndiwapasire namba mubvesa bwinobwino, nyatsotora vari kuda nhamba ngavatore pekunyorera ndivape nhamba. timbayambira pa 071 totangira pa 071 54 54 11 11 048 mwamvesesa, anzwisisa. 071 071 54 54 11 11 048 mwamvesesa, anzwisisa. zinango pomwe dzimwe idzo zabade dzebhadhi zambakwanisa kucheza na wantu muchifika kusatandiziwa pompano, dzamunokwanisa kufonera vanhu muchipiwa madirection kuti musvike pano. mukumvesesa, manzwisisa. 077 077 90 9 66 66 7 7 148 148. zimwezi ukatisisani batisisai namba idzodzo, limbakwanisirini kuzisokorora pomwe, kwanisa kudzokorora futi namba idzodzo. 077 077 9 9 66 66 7 7 1 148 8. mbakata tigombwe pamwepo, munobata sekuru gombwe, mosagona nadzamo nkamwa muchiberewa muchisowa wana muchitatani bhizinji kuno kuna nyushi, musarare nezamu mukanwa muchiitwa zvakawanda muchibirwa muchishandiswa. Uyai kuno kune nyuchi dziriko. ukandititumira bzinthu bzibwere nimbatumira, ukanditi paya nimbapaya, ukanditi anada mbabwere basi na bzinthu andipagale nimbachita bzawalewa iwewo. hanzi ukandititumira zvinhu ndinotumira, ukanditi ayewa ngauye kuno abhadhari ndinoita zvavataurira. mafala yakumalizira mashoko ekupedzisira azinji ndikuwaona kufika muno akushema na nkani ya kuparadziriwa ya nyumba. vazhinji ndikuwaona vari kuuya mudare muno vachichema nenhau yekuparadzirwa. akuchema kazinji ata ndakachoka kachata, ndakabva kunochata uko, mawa mkazi wangu ndankata, mukadzi wangu ndata zvapera. ibva iwe mkazi wangu ndachoka kachata, mukadzi wangu tabva kunochata, palibe mazuwa mairi matatu ndankata na chikombo, hapana mazuva 2-3 nambata nechikombo. mamereji ya wantu yakuparara, mamereji evanhu vari kuparara. tina ruzhowa limbapaerini, ruzhinji tina ruzhowa limbapaerini, limbapaerini muntu limbachengetesa mkazi wako. hanzi tine rukawo runochengetedza mukadzi wako limbapaerini. kwakazi pomwe tina rukawo limbachengetedza mamuna, kwakadzi ikoko futi tine rukawo runochengetedza varume timbapaerini noisa. asi timbapaerini noapa timbabaerini atiurayi hatiuraye tasinakunzwa sekuru, hanzi hatiuraye. mukumvesesa, chengetezani mafala ndakuzani. ne ukaberewa wakalala munyumba mako fonera sekuru na video call udagona kumweko ambakuza bzakuchita.
handichengetedzai namba idzidzi dzandakupai kunyange ukabirwa fonera sekuru nevidhio call wakagona kumweta ukarara ikuku vanokudza zvekuita ndoti mafara yamwe yadzukuru nedzva maonambo bzikuchitika mukukhala kwati kuchita kumweku nawe weka varipo wenangu akanata andidziwa achandidziwa kuyambira pamwepa ndofunga mazvinhu zvese zvaitika izvi nekune avo vasingazive sekuru gombwe vachatanga kuwazira ipapa aiwa funga kunotenda sekuru gagisa tinotenda sekuru anonte problema ndichimbodzoka kumurume zokani lewani naye murume imi pana pamasvika muri kugutsikana here nebasa riri kubatwa nasekuru hatisi kunyatsokunzwa chanyanya kukubatai pakubatsirwa kwenyu nasekuru ndechipi statement yavatari kuti problem yakagadziriswa then ndiona kuti matwins nehwani mudiki pane munhu atopinda pane munhu akambosvikuya kumusekudo uchi aibva kuchipinda zvanzi pandakarata ndarota makagara pasi mudzimai wenyu asi manga mune vana venyu 3 vana venyu vatatu asi kunyange mukazida kuti amwe uchi 4 hazviiti asi iye waiti muchaingoita 3 chete sezvataura nasekuru zvimwewo futi zvamunoda kudzidzisawo vamwe vari kunze uko nedambudziko ramasangana naro nekubatsirwa kwamuri kuitwa nasekuru gombo ndinongoti chete munhu kana waita dambudziko rako usamiri kuti noti ndiri kuenda kuchechi iwe tsvaga imwewo yekuti dambudziko rako nekukwanisa kupera imi makambofamba here muchivanhu kana ndimaingoenda henyu kuchechi chechi ndinoenda zvangu but ndaimboenda muchivanhu futi hapana chakambokwanisa kutaura asi pano muri kugutsikana kuti zvataura vataura zvizvo zvizviri munokona kuenda kundaenda mamukati sekuru nyetse kutsanangura chii uyabatandizika ndi achaudza wenango manje avo yakabatsirwa ndi vachaudza vamwe zvamara kale uyu zvapera kare aiwa sekuru tinotenda nebasa ramunobata murambe muchibatsira vamwe anonte problema vamwe vachange vachikutsvagaiwo batsiro mhuri dziri kutambura kudza uko nchadidi nekusaziva nchadidi saka tinorevimba kuti kuuya kwataitawo isusu inde aiwa nekutitambirawo mudare menyu inde muchaonawo vamwe vanenge vachibataiwo vachida kubatsirwawo nematambudziko akasiyana siyana inde ai anonte problema aiwa magwira ntchito kuchitira wenangu ali kunja uko abwere katsudzuliwa maita basa kuitira avo vari kunze avo zvibatsirwawo aiwa tinotenda sekuru chabwino pane umwe uri panze